Ulisei zvivi. Nina ndini mushandi nemafinzi. Mafinzi chi? Anodonha nepfari. Alright. Nhasi hausi kufara inda. Ndinorwara. Unorwara? Eh. Takuigirai chikafu nhasi. Maita basa. Taida kuuya vhiki yapera takawandirwa nebasa. Ndakazviona kuti munhu akawandirwa nebasa, kuona vanhu vasina kuuya, munhu anenge asangana nezvaanenge asangana nazvo. Saka pane zvimwe zvinhu zvakaita semachira sei ndakati ava madha ava kana vakakwanisa vakasununguka ikona kuzovateera kuchiitwa nezvinhu kumba kwavo. Ndazoti vanhu vanokwanisa kuti vape zvinhu izvozvo vanovabata ivo vovatambidza. Ndikaverenga ipapo I think since 2000 is it 2008 or 18, I'm not so sure. Pakuratidza kuti ane makore anenge achingoti anotaura nemumwe munhu ari kuSouth Africa kuda anenge augama nemi, ndiye akazotora screenshot akati maitsvaga ava vamaitsvaga vana wekera mhe kuti ndio sisi venyu. Muna sisi? Tina sisi. Vari kuSouth Africa? Tina sisi. Kwavambouya vachikuonai? Munhu wachona ane kakushaina anoshaina. Vane vakakushaina kavanoita. Zvikanzi avo vanasinikiwa maitsvaga kuda mhene vamwe sekuru vari kuishe wokunze. Unovaziva? Avo takapedza kuona kwakudhara. Ndegara achibvunza kuti muripi, saka ndakambomirira ndichifunga vamwe achazondibata. Saka ndofunga hama ivo vari kuekera baba mazviona ndadzoka hama dzenyu dziri pano indakumboinda nokuti vaiti hanzi ndichamboti taurewo nevamwe ogama tigonzwa kuti zvofamba sei, kuda ndokwakaenda baba wako handizivi. Zvikonzi baba akati hanzi havapo, saka ndizvozvo. Awafara wena. Tachiti chakushayiwa eka nhasi. Uyo mukuyo. Zvauda unoramba komanga. Mukuyo. Right. Shuya upe uitore. Ndinotoka mugara sei musha wese zvangu wazvidini. Mene vanhu vacho vari kuwaridza musha wese watozvidhina wese. Kuri sei? Kunokurira izvi zvawana zvitenda kanini. Ko zvamusati mapisa? Izvi kani? Zvinoda kupiswa mudhara wangu achiti vanopisa mangwana. Mangwana iyi ndo inofanira kutsva iyi. Wovhunira pakai. Ulisei zvivi? Nina ndini mushandi nemafinzi. Mafinzi chi? Anodonha nepfari. Alright. Nhasi hausi kufara inda. Ndinorwara. Unorwara? Takuigirai chikafu nhasi. Maita basa. Taida kuuya vhiki yapera takawandirwa nebasa. Ndakazviona kuti munhu akawandirwa nebasa, kuona vanhu vasina kuuya, munhu anenge asangana nezvaanenge asangana nazvo. Saka pane zvimwe zvinhu zvakaita semachira sei ndakati ava madha ava kana vakakwanisa vakasununguka ikona kuzovateera kuchiitwa nezvinhu kumba kwavo. Ndazoti vanhu vanokwanisa kuti vape zvinhu izvozvo vanovabata ivo vovatambidza. Pane zvinhu zvinofanira kuuya machira. By the way, kune machira
afana kuuya. Saka inini munhu angachifanira kuti ndiite matransactions acho namunhu iyeye. Tapesana ndakati mother avo mai Jaden vagozonditorera vanondicollectira vozopa chii vozopa vasikana ava nezvimwewo vangupana waida kupa hembe aida kupa chii. Saka ndati aiwa munozobata chii munozobata mai Jaden movatambidza zvinhu zvachona wapa because inini ndakatouyawo zuro usiku kubva kumhondoro izvozvi ndiri munomu ndoda kutobuda zvakare izvozvi ndoda mboenda kwachireya kuya. Saka ndaona kuti hazvisi fair. Ini ndakavapromisa kuti chii ndichauya ndorega kuuya nditi kune shishereni zvandichapa mai uyu mogozondogerwa nekutengawo mavheji nemadomasi. Asi hazvireve kuti mukaona mai Jaden vasina kuzokupai mofunga kuti mai Jaden kudawa nemari yenyu yavakapuwa yavasiri kunza nazvo. Handiti ndinoda kuvabatisa mozongowa madomasi maonyeni maybe nechiuni ufu tichaona kuti zvofamba sei pa nemari yekugerwa mogondogerwawo motogwa mapicha togomaonawo because tazenge tomanyamanya kwatabva kwacho nako chitendera kwakusingaiti. Saka mai Jaden ndokubatisa imwe mari handiti mopuwa namai Jaden vakasununguka moenda kumashopu mose mopuwa chiufu 5 kg ufu madomasi macabbage maonyeni mafuta aripo apa sipo yekuzogeza iripo mavhaserini yekuzora iripo dhiringi riripo ndionda dhiringi madhiringi arimo shuga irimo muriwo mwauya saka pane hama guys ndichiri papapo guys pane murume akandibata asi murume wacho andanzi waitsvaga aigara achibvunza vana ndisenzeni nanishe ndikaverenga papa I think since 2000 is it 2008 or 18 I'm not so sure. Pakuratidza kuti ane makore anenge achingoti anotaura nemumwe munhu ari kuSouth Africa kuda anenge augama nemi ndiye akazotora screenshot akati maitsvaga ava vamaitsvaga vana vekera mune kuti ndio sisi venyu muna sisi tina sisi vari kuSouth Africa tina sisi kwavambouya achikuonai munhu wachona anenge akushaina anoshaina vane vakakushaina kavanoita zvikanzi avo vana sinikiwa maitsvaga kuda mhene vamwe sekuru vari kuishe wokunze unovaziva avo takapedza kuona kwakudhara ndiaigara achibvunza kuti muripi. Saka ndakambomirira ndichifunga vamwe achazondibata saka ndofunga hama vari kuyekera vava mazviona ndadzoka hama dzenyu dziri pano ini ndakumboinda nokuti waiti hanzi ndichamboti taurewo nevamwe wogama tigonzwa kuti zvofamba sei kuda ndokwakaenda baba wako handizivi zvikonzi baba vakatanzi avapo saka ndizvozvo mugosara zvakanaka nditi magumbezi ari kuuya saka chitaura navava maita basa nechikafu chamatipa nehembe tawanowo zvekupfeka maita basa nezvamativigirawo tawanowo kudyawo kuti tiwanowo kurarama maita basa yenyu mwari akukomborerei muwedzerwe makomborero nepamatipa maita basa zvenyu mwari akukomborerei. Uyu nhasi anenge asiri kunyatsonzwa zvakanaka mushonga wake ari kutorei mushonga ari kutora mapirizi ari kunwa mapirizi nhasi haasi kunyatsa kufara ka anwa mapirizi abva mukunwa mapirizi manje saka anomunetesa mapirizi acho neuyu anomunetesa anenge achida kuti arara anenge achida kuti awane nguva yekuresta yekurara munyama dziri kurwadza taura nzi dziri kurwadza asi wangochitika muchita zvidhina kani aiwa hakana murume uyo ndiye anotoita hake zvidhina ko izvi maoko ari kurwadza nei kugwina kwaanenge achiita anga achigwina anogwina kudai so saka munenge makurwadza saka hamwe mapirizi anomwe ekugwina acho zvinozopera zvinopera sori handika hanzi sori ndakuinda ndida kumbomanya nditi saka mozodyiwa chikafu nababa ndo ndakunopa vavavekeri motaurirana. All right.